to consider the other fill a tindo. Ah, but Zandi Bo was at our coffee. Sorry, Daddy. I was changing the chocolates. Alright. Thank you. But it's been one who born a movie. But you do think it's more money than I'm trolling it, dressing and over what Temtem. Okay, I don't think it's more than all like in Jubaica, Kurira. I think I'm going over somewhere else because we're red one, but you know you're low to me. Yeah, I probably want a point. Yeah, otherwise, she got a dog. Boys, speak against a good man. You are a young person, but I'm a future young boy. I'm not going to be in the back. That's such a man. Question, you want to be a baby to go. Konya, and this is not the same. Please stop this man with the drones in Yasha. Yasha, did I ever call Yasha? Baba Vango Waka find in Duva ever made Vango food. Nay, Yasha. Bumir and Botaur. Makanti see me, Makasar Zaguchanika routine. When you see and cheer Manam Diggy, did you think that I'm going to open my arms and argue? Kwete mwanangu sandi shu. Kwa kakuru kufuririka hindi ndichifungo uti andichi. Sati nda kukodzira kuwea mai. Sama mwanangu garamangu visa mimbeashu. Kwa kanti remera mwanangu kutinti visa nombu yako. Enda kakufisa mwanangu ingada yesu nori kwa ireso horish. Sika kwa mandira utopia salika. Sakani maluza zozoga nasi. Pesa ba mangu mrukupi mbenyo, pesa mama mrukupi. Kutadzira mwanangu ndiregerero mushamira. Samba kumire ndiregerero. Ah, samba ndize nyo kumira regerero. Mangwana makuseni muve panapa.
Ezvo pamuchiri panapa? Mangwanani mwana wangu Nyasha. Mangu nditi mangwanani nhasi. Itai mumbude tione ndoda kuvacho. Ndati ndimboswerawo nenhasi mwanangu. Anombogona kutiratidzwa kwakaipa baba. Mangura zvokuona nhasi. Nyasha mwanangu zvauri kundiita izvi wakura uchaonawo uchaitirwa izvozvo nemwana wako. Zvauri kundiita izvi Nyasha mwanangu ndinakakubereka chokwadi mwanangu ngandidaro. Kone mambo kwechiko chikiti komuri kuchemei. Newe Nyasha komuri kuchemei kwava. Iwo kuchiko chikuitika, aiwa chimbomira shako chiko chikuitika, ukuvaita sei, ukuvashungurudzira kwamai vako, ukuvashungurudzira, aiwa it's not like that, sha. Nyasha unoiziva. Handiziva, but waona munhu mukuru ukuvashungurudzireko nenyasha. Chivabatsira ndi munhu mukuru kwauri. Nemambo kuchicha imboitika, chindudze kuti chichaitike imi. Asi Nyasha ungabva wadaro shuwa munhu mukuru chokwadi. Chiko chanyatsoitika. Mwanangu. Rishida chandiregerera ake. Yeah, but Nyasha wacho hanzwisise u. Hanzwisisa mwanangu ndindakamutadzirawo zvino. Unoda kuti adi mwanangu. Ndakamutadzirawo mwana acharegerera zvake. Kuti mama ndedu kuma. Somewhere.